ndoda kuti undinzwisise muzukuru wangu. Kana ndichitaura kudai zvika ndoda kuti ubatisise mazwi kuitira rini? Kuitira mangwana. Mulife mako muzukuru ka. Pane vanhu vatinoti madestiny helpers. Life yeumwe neumwe tinosangana neanonzi madestiny helpers. Madestiny helpers ndo vakaita sei? Kune vanhu vanotibatsira kuti tinge tiri tinosvika pa destiny yedu. Destiny chiro pangari pabasa pauri, ringave business rauri kuita, mungave mumba mauri chaimo, kuti wane mudzimai kana kuti wane murume kwawakatoita izvozvo. Kunogona kuritori neumwe munhu akabatidza kuti unge uri unosvika pauri ipapo. Ndo vanonzi madestiny helpers. Anditi ndati ndingopataura ipapo pajeki, nyaya yangu ndoda kuzoipedzisa. Anditi saka ramba uri panapa unzwe nyaya iri panapa. Takutodzidzisana. Raichiteerera muzukuru, kana wanga usati wasubscribe to this channel, hapana chekumirira, please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much. Vazukuru vese vachangosubscribe, vakasubscribe kare, vatafamba nawo mutunhu. Handiti takananga kudungurira mu 80,000 subscribers. Tinosvika chete, nevazukuru vangu tinosvika chete. Thank you very much. Teeraika vazukuru, ndichitendererawo mastreets esocial media, ndichitsvaga kuti zviri kufamba sei mukupota nekumpeya. Ndabva ndaitawo dhuma na DJ Towers na Jamaster. Now DJ Towers na Jamaster vane conversation yavanga vachiita. DJ Towers vati aiwa Jamaster uya pano ndoda kumbokubvunzawo, ndiwo vatovako kumusoro ikoko. Chitiudzawo kuti wakasvikawo sei kwauri ikoko. Hauna here vakakusponsor? Ndo mubvunzo chaiwo wabvunzwa na DJ Towers. Hauna here vakakusponsor kuti unge uri unosvika pawasvika? Mukomana bataura akati inini vakandisponsor ndi Levels. And the Levels is the very same person akandidana akati kune chiridhimo chatabika kunoku kuNash Nations, and chinonzi Nash Nations Rhythm. So uya umupana wangu uzomanyawo ngoma zviri kuita vamwe. So Jamaster ataura zvikanzi semageto youth munongoziva zvinhu zvakatiomera. Ndanga ndisina kana pekutangira kana pekubata. Hanzi Levels ndiye akatozondipa dhora rekombi kuti ndiuye kustudio kuzorekoda. Manzwa, hanzi sponsor wangu na Jamaster, inini sponsor wangu wakandisponsor ndisvike pakurira kwandiri kuita ndi Levels. Akanipa dhora, $1 rekombi. Inzwaka muzukuru, pane vanhu vandoda kuti ndikuudze vaunofanira kungwarira. Wakumusoro ikokoka, ndakupesa nyaya yangu mani. Wakumusoro ikoko muzukuru wangu, wane mba yako, wane basa rako, kampani yawakurana. Vanhu vanosvika pavanokangana, tinowanzokanganwa vanhu vakatibatsira kuti tisvike kwatasvika. Tinoita kuita takarasima nevanhu unozva pane vanhu vanongoda kungopindira pasuccess. So kutoona kuti apa munhu akutorira tova pamusoro kana kuti wane mbiri wane mari, ndo paunoda kuita mafriends ako. Zvinhu pazvaa zvakadhakwa kaombowafi vachiuya vachikutsvaga kana kufonera, but patime yekuti wakurira wakunziwo wane tukundu kwako, ndo pavanenge vakufonera vachikutsvaga. Ngativangwarire vanhu vakadaro vazukuru. Those kind of people they can destroy. Vanogona kutokudestroya ramangwana rako. Manzi wazukuru, ndangonditaurewo zvangu, handina wakandakananga. Ndozonzi ndina wandakananga, ndiri kutongotaurawo lesson chaichai kuti tisakanganwe vanhu vanofanira kupiwa credit. Handiti shamwari dzakanaka dzinenge na Levels dzinotopusha kutoti upindewo pamachena. Sezvakaita Jamaster arira nenyika izvozvo, aenda nenyika ngomani, pakwira ameno akadzika. Handiti ngameno ndo chandangoti ndingoya nacho vazukuru, ndizokuudzaiwo zviri kuitika
zviri kuswara zvichiitika mastreets esocial media handiti ndo zvandangondiuye nazvo ndizokupiraiwo zvaswerawo zvichiitika zvichitaurika mastreets esocial media handiti. What do you think levels akabetserawo Jamaster kuti ange ari anosvika paari akamudanawo kuti mupanhau yaurirewo vakamubikirawo chingoma nhasi Jamaster akumusoro handiti. What do you think nevanhu vanenge vana levels vanouyawo kubatsirawo madestiny hopers? Ndochandangondiuye nacho sasekuru vevanhu. So zvatationa nyaya dzemacelebrity chokwadi ndechekuti kwatiri dzimwe nguva hadzina basa, but pane zvinotibatsira tinofanira kuuya nazvo tozviisawo pano tobatsirikana handiti. So naUncle Saint ndichiti